Yo, what's up guys? My name is Knowledge Mukoma. Welcome to my channel, Nose Media TV. Guys, patinge chupai na uzilipiti kama Zimbabwe wanda guys. Kana hii first time yako kuya pa channel, please subscribe, share, like, comment. Unondinzwa mudikani? Nyaya inodani? Indaba yakho ifuna uJesu. Mati kwa kamera sei watete. Ndine munhu watinofambidzana naye. Saka akati anofana kundibvisira musi wa 17 nezuro. Vanhu vaungana kumusha. Saka iye musi weMonday akatangwa kuti hanzi mari yacho yarasika isi yandanga ndinayo. Okay. Nzi yarasika mari. Mwari ngaakunzwire nyasha mwanangu. Anonzi Matthew zia. Chokwadi. Kumana ko watete wokubhikita maku wati muro ichiko. Asi wanita kuti vanhu vasarorwe. Pane zvaimboitika pakuchengetwa. Watete wokubhikita ka takambokutaurira iwe. Watete wokubhikita awafane kuudzwa zvakadini? Matthew Itsos ane mudzimai. Matthew ane mudzimai. Matthew lo. Hapana mari yakarasika apa. Akutori na mari yakadini? Yakarasika hapana. Mari yakarasika. Uchibva pano utodzima namba ya Matthew ka utonoti sorry kuhama dzako. Ndakazoziva kuti munhu weitsotsi. Obva wanamata Mwari akutumire munhu anokudini? Pane ka one room kamaienda ku waterfalls achiti ndo paanogara. Hapasi pamba pa Matthew. Aka anongotobhadhara rent. Anoya zvemazuva pakamba kapi? Pakamba ikako. Matthew ane mudzimai wake anogara kumasasa pake. Saka anoti akagara anobva ati ndine 7,000 ando zvaitaura. Ichokwadi. Nda unobvisa 7,000. Hallelujah. Amen. Kana zuva rasvika ubva ati mari yarasika. Vasikana vati vandei waitwa izvozvo na Matthew. Mazvinzwa ka? Ndazvinzwa. Andi anofamba ne BMW. Chokwadi. Tese tinotsvaga zvakanaka asi izvi hazvisi zvakanaka mwanangu. Kangani kawaiona iwewe zvidziviriro mota kangani? Kakawandisa. Saka waifunga kuti zvinopera nokupi? Ngekuti zvichapera. Kana Mwari achitaura chii munangwara? Kana Mwari achikuratidza? Because hapasi pese Mwari paanoya kutaura kuburikidza nemuprofita. Dzimwe dzenguva anoisa zviratidzo zvakadaro. Kuti ubva waziva kuti unhu wemunhu hauna kumira zvakadii? Zvakanaka. Musarambe zviratidzo zvamunoisirwa naMwari. Mwari havangotaura kuburikidza nezwi rangu iri. Vanotaura futi nezviratidzo kunyangwe indisipo kwamuri ikoko. Vachitokuratidzai. Ndine urombo nazvo asi ndo mamiriro azvakadini? Zvakaita. Siyanai navatete wekubhikita. Mazvinzwa ka? Ndazvinzwa baba. Siyanai navatete wechii? Wekubhikita. Wekubhikita. Vakakuchengeta iwane zvakanaka. Hakuna hanzvadzi yababa inokuchengeta muchengetero upi? Iwoyo. Vakakuchengetai zvakanaka. Wazvinzwa ka? Ndazvinzwa baba. Nda unotenga gumbezi upo tete wako chando chinochi. Zvakanaka inoita basi. Zvakanaka. Siyana na Matthew. Matthew anogona kutaura kutopfura inini. Anotaura chokwadi. Anogona kudini? Anotaura. Zvekuti ipapa uchibva panapa anogona kutokuumbuludza sweet and chichi. Handichadzoki baba, handidzoki. Izvozvi zvaasi kudaira foni handiti? Asi kudaira. Because ari kuinyanga neumwe musikana. Anonyepa achiti ndiri musiyaiwoka. Yabe qamba manje. Ndozvaanotaura. Haasi musiyaiwo, ndimani changer uyu. Television. Anenge akagerwa zuda iri simukai rakagerwa. Handiti anogerwa soka. Achiti ndiri musiyaiwo. Mungwarire imimi wanasikana madire amunoita masiyaiwo. See. Hallelujah. Amen. Kudza mwana udini? Upedzisira. Munoita crazy mukanzwa ndiri musiyaiwo naiga. Hallelujah. Zvakanaka kuroorwa neanorima mambaira ari pachokwadi. Wazvinzwa ka? Muchatuma wafana wese wakugerwa mazuda nemadiro enyu masiyaiwo. Achukuti abafana bonke abagerera amasiyaiwo. Hallelujah. Ndimani changer. Handichada kutaura zvakawanda. Tingazofumura musiyaiwo. Handitika? Regani